Hello guys, hi guys. Hello guys, hi guys. Right. Sana chambotsvaga chekudya ndimoziva kuti ndinoda kudya. Ini guys ndichifungwa kuita live nichidya. Kuti ndisavati. Ndinoda kuita live nichidya something. Right. Hello guys, somebody say guys. Hi guys, somebody say thank you. Hands my road out. Kusira zuru ngandisiri pano. Kusira zuru I was here. Nasinda ndakavata guys. So I'm alone. Apparently I'm alone in the house. Kubva zuro. Baba wakatora mhuri yavo. Vanava. Vakaenda somewhere kwavakaenda. Ini pane zvadaida kuisara ndichiita. Pane vanhu vaifunga kuuya nemari dzangu ndakaona ndikaenda vanhu vakahora ndonyura saka ndakasara ndakagarira mari dzangu saka ndofunga iko zvino vari kumbotamba vari pachichichichi amene saka ndiri ndogamba saka ndanyatso kurara kumuka zvangu late handitobiki kana ndiri one manje ndakutomwa zvangu cold drink nemasimba ndozobika vanheru ndakuziva kuti vakudzoka ndipo ndozobika. Saka muri sei guys, muri sei how are you? Tangofanana na sijiro sana nina natumbojoka kusana ndakarara. Nachichota ndakarara. Muri sei guys how are you? Ipa mama earring ayana tongomapfekera kuyapa live mfunge ma earring ayana. Ndongomapfekera kuyapa live. Hasi ndambofika ndambobuda kana. Ndandofekera kudouya pa live papa ma earring wewe ndikatega ndimbosa ma decals tono kuti aufa. Kana chingazorema mchona nokubisa. Mona mchetuna nokubisa ma decals ayana mona rima. Komuri sei kwaskana muri right here. I hope you are okay guys. Yes. Asi guys satataka kupinda munyaya yedu yekuti vanhu vawane kunyengana mukatumu. Handi muri kuda kunyengana. Varume vari kuda vakadzi vatsvagawo varume. Shortage yachona shortage yakanyanya. Saka takatimbo announce ini guys ndikusvikandira malink angu votaiwo pa 103 SMS number 103 to 37304 ndamboisa mapost plus kana muchiita competition makawanda guys ani muzati muno one runner saka nenchimbowanda nomboenda ndongorowa mwandu zoti vari mu top 10 vaya ndinoona kuti kuma page ko zviri kufamba sei chidongo saka ndine threat yandasangana naye nhasi one yandaona yandaposta hani maona iyoyo ndo so far I can say ndo biggest threat yangu uya handitika ndasvika kudai ndawana vanga vakaita GoFundMe yavo yeairtime papage pake nevanhu vake saka zvazvanyogwa zvazvisina 2 hours zvakandwa achitaura chiudza vanhu kuti saka ndatochidelete asati achiona because ndogona kuzorowa account hanimaona because ndofika zvandikuitawo pamwe anogona kuda vari kuzvitawo hanimaona akanyora kuti achitenda vanhu vake kuti thank you taricha target ye5000 yeairtime. Hanimona, that means kune munhu ane 5000 ATM right now ari mberi kwedu ari kuda kutochitora chinhu ichi saka inda uya onda posta pandikati guys ona iwo uchi zviri kupostwa nevamwe chinhu ichi tochitora here ichi because paita ndiyeuka vamwe vose hapana zvavari kumbonyora rungoti votai ngati musaka kamovhota chi zvandirongoitawo but uyu abva yanze kutozotaura mari yake chaiyo yaraiza chaiyo kuti taraiza 5000 ndauya nescreenshot izvi ndikati ndikati screenshot yo guys vamwe vatoti araiza chi atoti araiza 5000 saka please betserai imika makamboona vanhu vasingabatsiri padiaries kana kuvhota ndo number 1 kurutsa rubbish vanhu vasingabatsiri kana kutovhota kwacho muinde papost iyoyo. Sisi Smith, hello, how are you Sisi Smith? Paisa mumwe aisa comment zvikanzi uyo ake aisa comment asi azoti votei uyo azovhota ake uyo aisa comment azoti votei akandigira kuWhatsApp akati ndavhota ini screenshot yangu yeSIS MELLY and kwai ndai munopiwa mari nani vataura zita atiwanzodotora mazita evanhu kwanzi regai tidedze tikumbire mari mupiwe mari naOC ndobva atega ndikati hatiidi mari iyoyo pano isusu tikuita zvinhu zvedairies iyoyo mari hatisi kuida
bva pauya mumwe waunotonyatsanoti uyu asitombori munhu anongoya achongodongora chinda kwai saka isitanga tapiwa mari iyoyo nauyu wandataurawo saka muda kuti tisavhote here ndakati indanoita zvanoda nemari iyo yapiwa iwe guys inzwai munzwe dei ndanga ndichida kuenda kumasocialites mamwe kunokumbira mari ndingadei ndakazviita why should I go to other socialists kumasocialites kunokumbira mari yemavhotsi pano pamuromo papeji pangu kana ndikazokupindurai motanga kundiudza kuti hanzi mweya wekumvenge uchirimo mazuva ano vari kuchipindura hanimaona tiri vanhu venyama hatingazongonyarari muchiita zvamunoda pamapeji pedu handiti handina kuya kupeji kwako ndikataura izvi haungandiudzi ndinoda unopiwa marina uri kuda kuti ndifambe ndichingodzwa kunzi diaries dei ndanga ndisirini chikokandigwa screenshot pafacebook ndichikokandigwa screenshot pafacebook everyday kuti iyi screenshot diaries ndinda kwavabatsira kuti vazohwina imari yangu iyoyi iyi ndozvauda kuti titigwe hatisi kuda there's a reason why I did not even go there right pana patine vanhu vakawanda chaitwa kuti timanage the competition guys when we started yanga ine vanhu 150 vanga varipo tanga tiri 150 guys nezuro makaiona top 50 nezuro ndakaiposta nhasi andichika pakasara top 20 30 vaeliminatwa ndingorimo mutop 20 yoyo I'm there handi mazviona imari ya any socialite imari yatakakumbira kune rimwe peji here handisi imari yedu pano imari yevanhu vari pano kana usina kana cent please zip zuch shash anditika nyarara uvhare muromo kana sazvokunyora because tichazokupindurai motanga kuti hanzi tikupindurwa mazano vane rafu hapana rafu but kudena hatina zita remunhu ratataura ndimi muda kunza mazita evanhu handiti inini vasocialite ndomaziva kuti ariko handiti ene ndovaziva kuti vane mari dzavo dei ndakanga ndichizvida kuti ndoda nokumbira mari ikoko I could have gone there kudhara ndakatonokumbira but there is a reason why tisingaendeko there's a reason tichiita zvinhu zvedu pano tega takazvimirira tiri diaries kudai hatina kuti diaries nerimwe page takabatana nerimwe page takazvimiririra tiri isusu zviri nani tidyiwe pane kuenda kunokumbira mari dza any socialite muri kundinzwa zviri nani tiruze pane kuti tiende kunotora mari ya any socialite because we will never hear the end of it or the last of it every given time unenge uchirangaridzwa kunzi kana kuri kuti mawina dei ndanga ndisiri ini ndakanga ndazovapa mari iyoyo dei vangazoda inotoita noise iri unnecessary nekuda kwemaridzi kana kuti nekuda kwenhikikiri kwezvinhu zvisina basa izvi handiti exactly Defin Furai thank you zvinantiruze hatina kwati we go there to support what they are doing handika kana vaine maprojects avari kuitawo we just go there and support hatiende kunokumbira masocialites mari munhu nemunhu ane vanhu vake vakazvimirira navo vega handiti ini ndakazvimirira nevanhu umwe anyora kuti hanzi ndopaunotaura nepamuromo this one is a ghost rega ndibvenda kudedza nezita Esther there's a reason why ndisina kublock Esther because ndoda kunyusa kuti kuadressa pano uri ghost 1 2 hanzi vanhu venyu vepadiaries muzati havana kana mari that's a lie I'm here to defend my diaries padiaries 5,000 is nothing my dear pano pakaburitswa mari dzakabatsira vanhu vakawanda vakaenda kunorapwa sha at some given you remember guys takamboraiza last year patakaraiza 50,000 in 20 minutes you still remember 50,000 in 20 minutes we raised it here unfortunately mukomana yakazofa mwana weku-University of Zimbabwe akanga achinzi ane cancer imwe 100,000 ikabhadhakwa nezororo kuchinzi kuri kudiwa transplant ye150,000 tikabatanidza pano 50,000 20 minutes yanga yabuda handi muri kunzwa pano vanhu vangani vabatsirwa pano not nema 5,000 nemari dzakawanda atitoti kupa mareference because zvisa kunge tiri kutsvinya kana tikudzokera mashure kana tikuita sei anditika kana paine vanhu vanoziva kuti that's humanitarian work handiti
So there's nothing wrong in people saying kuti no, izvemavhotsi zviro zvekutamba. Rekatimirire pandabatsirwa munhu. Omirira nemari yake zvakakuzomirira pachaida kuzobatsirwa munhu ipapo. There's nothing wrong with that. Anditika, don't say kuti anzi madiaries enyu munozati hana kana mari. That's a lie. That's a lie. Diaries kuti imire kudai haina kumira nematombo. Haina kumira neweight. Yakamira nevanhu. Usandishorere timu rangu, please. Andidi, usandishorere timu rangu. Don't ever say that again. I'm warning you. Don't ever. Kana chiri kuda kutiona, nekushata kwangu kudai, uchiri kunyazondiona nekushata kwangu kudai, ndiri pano kuchembera kwangu kudai. Don't ever utter those words again. Kuti anzi madiaries hana kana mari. Usatipe mweya wehurombe pano. Because the pano ndo panowana nemari. Pano we speak riches. We speak riches pano. We don't speak urombe. Order upa madiaries. Who? Which diaries? It was a ghost kwenyu kwa mnenge muri koko tipe yo project ya makambobudisa 10,000 kapa munu. Just 10,000. Just 10,000. Okay, 5,000 yo yache. Yakosha 5,000. Tipo one project ya makambobudisa 5,000. Mukabatsira somebody else, then maybe we can talk. Hapana. Don't ever come for my diaries like that. And don't ever speak urombe. Pama diaries pama maripano. Because havasima rombe. And that's a fact. Pano na nimari zao vasina show off. Mbinga chaizo. Zisina noise. Kana asita aona kuti zvema votes izvi hazvina basa ndakamirira kuzobatsira munhu. Aona zvekubatsira munhu zvakakosha kudarika zvema votes. And for sure zvema votes izvi haisi nyaya yekunzi nganzi ingabva tataisira mukona. But they are a matter of life and death of somebody else. Antika. Tingadei vanhu pakona mari ingadei yabuda. But because it's not a matter of life and death, I'm just putting random posts. Post guys, what I can when I should Antika, because it's not that serious. They angari mume wedi life and death not of fight so. Kana mkasa bisamareka yai buda. Then you go and write kutanzi. My diaries was that I'm not gonna marry. Sorry, Sha. Ati vairi, but maracho tinai. Poverty is not our portion. And it will never be any diaries portion. It will never be our portion. Ndaramba kupua mweya wo urombe mweya we poverty. Pa my diaries. Ndo ndaramba my diaries are apiwe mweya we poverty. Because it's not our portion. And it will never be our portion. Atina show off chete isu. Hatida adisu, we are down to earth, humble people. Tingori one are simple one. Tingori one are very simple. Makam deal with them daddies or makambona achi sumuza. I own these properties. This is me. I'm not on social media. Makambo jwana pan. We don't do that here. Do you think people doesn't have title deeds? Not one, two or more. Don't you think people doesn't have title deeds? They do. Ndikuzei. But atina kufambira pa social media izvozvo. Munozviona kumwe pano amufi makazviona izvozvo. Pano munoona vanhu vanenge vachiya kuzotamba. We reduce ourselves to zero. Ndozvatiri. Tinosvika kuzvisa pazasi. Totamba nevari pazasi vavo. Tochema nevari kuchema. Tofara nevari kufara. Tichienda takadaro. Pride is not our portion as well. Hatina pride isu. Hatina pride ndisu madiaries. Saka ndatindi umwe hanzi madiku indai kuma socialites mumwanyira comment yake. It was not in a bad way though, but nangoti wondi haina kushata comment yake, but ndiko idariza hanzi indai kuma shamwari enyu ane ma 1 million followers munokumbira ma votes kuti zviite nationwide. Shamwari munin'ina wangu tinonzi diaries takazvimiririra, hatina million followers, titori 141,000 takadai so. Anditika we don't need million followers, we can do it takadai. Zvinhu zvepovo zvinonetsa. Zvinhu zvevanhu zvinonetsa. Vanhu vakawanda vakuzviziva kuti kuri kuvhotwa. Anditi zvokuti sometimes you don't have to go and ask kuti naivedo ndimakete ndakadai so. Kana munhu achida kumaketera ari even socialite or chi, anongotorawo flyer kamaketa kwanenge ari koko. Anditi anongotorawo flyer karitenderedza, ingarira ingotorwa nevamwe achingotenderedza wani. Why should I go and bother people kuti naivedo ndikandireiwo? Pano padiary hatina shamwari. Hatimukuzvinzwa. Hatina shamwari padiaries. Takazvimiririra. Refrain your words, friend dzenyu. Hatina shamwari. Isu pano we are a family takadai so. Hatina shamwari. We are a family takadai so. Hanzi patipata. You see, kurunzi madam boss akais. Akais.
tikatonovhota. One, she took it from here akanokanda, right? She took it from here akanokanda. Come on guys, munorwisanisa vanhu. Don't do that. Don't say that. Manje pana pa mulumi amulumi mnenge mchida kurwisanisa hamulumi amudaro. You don't do that. Kana iwo kutaurisa tuonewo kama SMS akwa wambovhotawo kana 10 zvawo. Tuone 10 awavhota ma SMS tuonewo. Apana, but mukuyabvisa ma comments akadaro. Do you know kuti vanhu vari kutokanda mari yekutira patasvika nhasi apa? Ma South Africans guys, zvinhu zvekuvhota havazvivhunduki. Remember, ndo vanhu veve vanoenda kuma betting kuna na Lotto, Powerball vanotamba zvinhu izvi every day. Saka zvokuruza ma 152 rand avazvikwati, avazvivhunduki. Vanovhota. Handika, but zvinotoreva kuti diaries tinotori nepower. Vanhu vacho vanotori nepower ma diaries. Kupinda mu top 10, indai pa top 50 munoona. Panga pane 4 maZimbabweans. Panga pane ini, pana General Shellas, panga pana Tarina Martin, pana anzani mfana umwana wangu Blessing. Animona 4. Takadai, ndisanga takapinda mu top 50. That means 46 ma South Africans. Vanhu vasinga atye kutamba Powerball, kutamba Lotto every day. Vanenge vakamira line rinenge rakasvika ukubvunza kuti ile ndinopinda mushoperi kwa aiwa ndiri kutamba Powerball kana kuti Lotto. Animona, vanhu vakatoti wandei vakakanda fly exactly. Havazisi kuvhota ma Nigerians havavhunduke riski. Animona, but wona mu 46 imomo tapinda mabridge hamo hapo pa top 50 hapo ipapo. Papa ni 4 flyer rezuro, post rezuro kaitarisa papa ni 4. General Shellas, inini Tarina Martin na Blessing. Andichika Blessing chimwana chedu chishi comedian, upcoming comedian. Dovan 4 vakanga varipo pakati pe 50 ma South Africans. The 50 vachona vamwe ma celebrity guys, ma actors. Ma actors anoto actor kuna na umwandu ari actor pa inozichiko ya boyfriend ya pa the river. Pa the river. Atakamona aripo. Hanomona. Ndakaona ma influencers, ma top influencers, ma actors varipo ipapo. But chiri kukwidza mamonya imomo. Munoti diaries avanhu vana mari. You don't say that. Pavatosvika vari kuvhota kuseruko vakanyarara. Vari kutumira ma airtime kuseruko varizi. I5000 ndikada kuikumbira izvozvo daitona kuiguma 5000 izvozvi inobuda. Asi kuti handina mboya ndikati ndokumbirawo 5000 ndakambodaro. Hati chintangana aiwa ka Victoria haundimhanyisika. Nai Victoria haundimhanyisa ndauya neairtime yangu yarasikana. Haundimhanyisa ndauya neuyu yangu. Unondirega ndepedza kashungu dzangu nayasikana. Zvakatokoshawo futi kwandiri zvandinotaura izvozvi. Anditi. Vanhu vari ku-UK vari kukanda ma-airtime one. They are sending airtime vanhu vachitovhota. Vari kukanda ma-airtime avo vanhu vachitovhota. Zvichitondeka. Izvozvi pana handiti kana mapinda palive mundifonera handizati ari kuda kuti chii. Handitika. Ari kuAustralia. Nai nditomufonera. Ati kana mapinda palive mundifonere. Ndikati ndopinda manje. Thank you Gilta. Thank you Gilta asinda mascreenshots ake izvozvi epaanga achivhota. Musati compare, don't compare us please. Compare us neava vatiri kuvhota navava. Kwete nevamwe vanhu vasiri muma competition. Please. Atidi ndaramba. Handina kupema. Ndikapema ndikati GoFundMe yekumavhota. Mari yedu yakabuda pamwe tikati takatori 20,000 izvozvi tichingoti yesewa. Tichizoti takato auto. But takatega itipinde live and direct. Mira itipindewo tinokukidzana nevamwe mukati momo. Takazvira direct. How do we vote from UK? SIS MELLY. You can send airtime to me. Then we can vote from here. Ndine team rimwe riko WhatsApp kure kuti mari kauya ndinovapa ikaiswa airtime kwandiri I transfer to them. Vovota ivo vonza ma screenshots. Anmona. Abigosfan. Andina kutsamwa, I'm just addressing. Anto kwakangana toni voice rangu here kuti yakamira sei. Kucheka unonyatsawo zvina Betha chidaira phone. Handi wati ndikufonera. Betha daira phone. Anmona. Mavhoti tukumada guys. Takutozi izvozvi anoita akaposta.
ndakutoziva kuti inini I have to counter 5,000. I have to put in 7,000 because iyane 5,000. And it can nditozviziva kuti I have to put in 7,000 because iyane 5,000. Anyora ka chigame chacho chigame cheku 1 rand. Itone voice rangu makandida ungati ndiku hanimona saka tesingadi kuti tizodaro asikana musanishorere madhayari zangu they do that. Zvikuru sei vari kunze kwenyika uko vanomiramira atidi kunyepa vanomiramira vari muSA vana madhumbe ivavo vanozamawo nepavanogonawo vanotozama nepavanotogonawo vana madhumbe ivavo zvichitoramba zvakadaro kwasatesana ne 4 days guys, only 4 days, 4 days kuti competition ipere kusvikira musi wa 30. So guys, please send her airtime. Please give us airtime. Those who vakasununguka tipewo airtime guys. Tikuda kureach target 7,000 guys. Pane 5,000 yaiswa neumwe munhu kuno South Africa muno mti socialite ku South Africa kuno angachitenda vana kuti sorry target yedu 5,000 yasvika but ndauti rimbira ikuvota ramba mchivota ndiramba mchikanda ma airtime. Saka isi tukukapitaliza ne 5,000 ataona yakanda screenshot ndaisa pa page iripo kuti mugutsikana. Ena ngwa nchitara nemuromo maiti wekani sisime ndwada kutidlira mari ndakanda ndatotora i screenshot nesta rakene zvese ndosaka ndikuti ndoda kuzoidelete because akazoionawo haazongofari nekuti hatondiziviwo kuti ndinani animaona kana ngachingose chachingodongorerawo kude kuona kuti ava vakamira sei animaona. Saka please itai muchikandawo airtime yachiona tione kana uchida kutipa 1,000 rands airtime we will gladly accept. Andika kana uchida kukanda 1.2 toda 7,000 guys toda to beat. We want to beat this thing. Pane 200,000 sticky guys. Saka 200,000 per sticky guys. Takaisa 10,000 tikadliwa tingati tarwadziwa here kuti tawana 100 tongoti yese neimwe yakavhutwa kumashure uko tongoti probably takaisa 30,000 tawana 170,000 ingatirwadzere guys. Tongoti maybe takakanda pamavhotsi sera tanga apa pamwe taisa 10,000 and 20,000 and 30,000 and tazowana yadzoka ingatirwadzere mari inenge yadzoka nditi. Ende moreover mari yepadhayari sero simedi vachidla vaiwina ndichizoidla handisi kuzongoidla ka isinawo ka nherera dzapindira kana kuti orphanage dzapindira kana kuti chirikadzi dzapindira dzadlawo kana kuti ameno ada kubatsirwa variku it's only for people in SA chete ndopa vakanganza dei vanga vakavhurira kuti worldwide guys dei ndakachiwina udhara chinichi dei ndakatochigwina udhara dei vakavhurira kuti vanhu vari kunze vavhute dei ndakachiwina udhara zvino vakangovhara vakati muSA hanimaona only SA people dei vakati UK, Canada, Australia, America ivhota dei ndakachigwina very same day dei ndakatotaura kuti tikumwa coffee guys takamirira price yedu cheki yedu because kwaivhotwa ndo timu rinonyanya kusapota zvokudaro. Not to say kuti team local support no rinosapota anmona imbomira kundicorrecta makaure Audrey, you can stay with your correction, it's fine anmona. Team rem SA rinosapota but munongoziva kuti SA watingafananiwo nechi hatingafananiwo ne-diaspora zvanimoziya tingazofananiwo ne-diaspora anmona. Saka team re-diaspora redu ingade richitofambisa ndima sentima antimaona. But now it's only for people in SA. People in SA tisu hanimaona vanenge vane chido vamwe vanotori nechido chekuvhota but anoshanda mumba ndimadhumbi asati atambira hana mari akatambira izvozvi inovemba akutofunga kuti 3,000 yaya 2.5 kumusha ndoda kudai akutobhachita kuti ada kuenda hanzi bra rikuoneka bra remukadzi rinotooneka sometimes my sister rinotooneka bra rinotooneka bra haisi nyaya dei rarizama riraoneka ndopapa chitanyaya bra harina basa ibra bra rina basa inogona ngotoonekwa handitomwisa vana chero mukombi totoriburisa kuti ngwaru zamu uchitomwisa vana hanzi kwamnanda Botswana ndakataura mugroup reBotswana ndakaannounce mugroup renhikikiri reBotswana nesuro wani ndakaannounce mugroup reBotswana nesuro kana urimo mugroup I wrote mugroup reBotswana nesuro right. Bra haina basa guys zamu chari tinotomboriburisa makombi muchimwisa sezvebra hayo inenge yangopoya haina kana basa right. Saka ngatiitei so guys
takuda kuti tipinde munguva yekuti vanhu vaningirire sometimes I have to do this because ndinozombonyanya kuda kunyanya kuti dai munozondinyanyira ati zvinozonyanya hatizorambiwo chingozobvuma izvozvo ka handiti anomaona hatizorambi chingobvuma ichi chikutondipisa ichi tonge chatochipisa mudai nditochipisa hai ndichipisa right takuda kupinda munyaya yemujolo jololizing jolo nation jolanai nyenganai operation nyenganai tapinda guys saka this is what we are going to do vanhu vari kutsvaga varume vatsvaga vakadzi nhasi chaichaiye ndandina baba saka hanzvadzi ndakuudzai kana muri mucomment section kuti mukadzi wenyu muchamuwana palife handitika ndopamuchamuwana palife kana muchimuwana kana hamusingamuwaniwo ende handizoziviwo zviri pakuwirirana kwenyu varume vari kunetsa kuzheuku guys vashoma handimaona havo vamwe varume ndo vari kumasiling handimaona ndo vanenge vakavigwa masiling ava vanozowanikwa after 14 years ini panapa pandichito angari potential mukwasha wangu iyoya mufunge potential mukwasha wangu zvokuti pano padiaries izvo zvingadei akatocheta neumwe munikikiri mudiaries wangu asi wakanga akavharigwa ari muchizarira handimaona hands comment section haisi happy I can as well like end the live and go ndinoto end live and go I ndina kana ndau musiri happy comment section I'll end the live and go it's a weekend guys mamovie ari kudigwa zvoti pano pa Netflix akadigwa chekuti pano kana musiri bo musiri exactly precious magumbo zvimwe rikandipone nchiramba because ndingati zvinozonyanya kujairigo zvinozonyanya kumwe kwacho kwakutochijairira kuti mbuya vatu vangova dai pavanoda kuti left right tendeukai dai kumwe mapeji amuzviiti ini ndinokona ndinzire comment section ndiniguzire yekutoilet yekuti munongoita zvamunoda hamusiri happy I'll just close my life and go you are not paying me imi saka guys onai varume antika varume vari kunetsa imi varume kana muchinge matora nikikiri mawana vakadzi musatambise vakadzi anditika ndosaka muchita vamwe vacho nomuzosvikawo makore wakawandawo zvemiwo zvemusinawo vakadzi hamuzodaroka hamuzodaro anditika hamuzodaro anditi saka toda kuti munyengane pano kana makudanana ndoda kuita follow your relationship tichiona kuita kuti zviri kufamba sei mu relationship menyu antika musanyengere vanhu maadvantages vanhu rume kana wati uri kuda munhu mude nezvaari kwete kuti uri kuda munhu unotoda munhu achitanzi ndiri kuda munhu ari ku-UK ko munomuvapera why uri kudawo ku-UK uri ku-Africa unomuone pio ku-UK unomuona rini une visa here rekuenda ku-UK une visa guys nobody kuti munhu ka nenga hari chance hanoona muna nenga hari chance guys ende varume vevanhu zvokuti kana uchinge wanyenga munhu pano woti kwaina mukadzi wangu tikuda kurambana heti kunetsana hechichi tanga wapedza nemukadzi wako wozouya wotora munhu wonyenga munhu pano tanga wapedza nemukadzi wako kumba murambane mupedze kana vapedza kurambana wozodzoka panapa haona se vakatora murume wangu handitika iwe uri wauya woga pano saka chizoti varume havatogu vanoita iwe ndi ati churi murume munhu zvaripo palive pano oga ozoimangwana mudiaries akatora murume wangu imikaini right saka like isai number guys isai number dzemuvhoto munhu kanyara usanyare guys zvimiririre usanyare anditika usanyare zvimiririre nokuti ukanyara haugwazi ani muri kunzwa usanyare zvimiririre please ukanyara haugwazi varume vanokudarika uchingoti ndikunyara hanzi naKelvin thank you Kelvin handi mashona murume abvumira saka ndafara singaiti anoona saka guys isai nikikiri number isai number kana tuita zvekuedha ndotya kuti ndikaita zvekuedha
ikatanga kuita matricks ka kutinyatsa asi kuedha kuri bo guys. What do you think? Kutinyatsoona hamuzvioniwo kuti munonyara. Dodi guys tovofona here kana kuti toedha. Beth, I'm trying to call you. You are not picking up. Todi guys, taura iti vota itiwe. What do we do? Should I say? Beth and Mona men bomfonera. Twitter say guys, mchi decide. What do we do? Mchi decide. Ndio kupisa kudai name. Kapogeza unipisiwa. I requested. Tofona. Hava mari kuti kufona. Mari kuti ngavaonani. Ed ndo chai. Ed. You can do both. Edas. Okay. Ngavafone or ku edas zvisi zvinongoita. Okay. Ed. Betha. Betha. Right. Saka edibo. Ndikuona pane 5 ma edi. Saka phone ino edha vanhu 3 guys. Saka ngatiti kana zvichiita to edha vanhu 2 handika moya mutaurirana isitakateerera kuti unoda waunenge waona ndiye wamufarira kana usina kumufarira handika unongogona kungondipa sign writing itai. So these are the rules of the game. Ndikakuedha uri munhu rume ukapinda pano handitika pakapinda mukadzi handitika kana pamakore usiri kuirana nawo kana kuti usina kumufarira munhu wataura handiti ingosimudza ruoko rwako kudai. Ukasimudza ruoko kudai so comment section ichandibatsira kuti ruoko rwasumudzwa toziva kuti munhu aripo hasiri yemunhu wauri kuda handika hauna pane chausina kufarira to drop a 1 uchi wasina kufarira to edha mumwe. Mazvinzwaka the rules of the game. The same applies nekuvakadzi. Kana ukapinda pakauya kumurume handika mukomana anti murume ukamuona kuti uyuyu pane pandisiri kuirana naye simudza ruoko kuti andiona. Then chi iseveraza kuti uyu munhu yaasi kufarira pane chasina kufarira tombo ozodzoka kana paone munhu unenge wadi waona kuti uri kufarira anditika so mirai tione. All right. Rigaiti ede. Couldn't ed guess video. Let's hope for now. Let's do it. I'm sure. That ed man. Right. Varume say my request you to Aiwa. Guys. Takaita dating pano before gakasita tombovepo. Gakasita tombotanga kuita. Dating yakatotangira pano. Pano ndo pakatangira dating pano. Tikatosiya taona vamwe vanhu zvakutotevedzeka vanhu vakawanda. Tikatosiya andika saka tadzoka toda kutoita nhasi. Musataure zvinhu zvokune mamwe street please munokuisanisa. Andika gaka yachalini data yakwatalini. Pano tukuita zvipa diaries. Vari kunyengana pano pa diaries ava asi kugaka. Andika ende usati uzotanzi gaka tisi takatotanga nezvigaka ipi nezvediting zvekudhara handitika kare was tikatosiya handiona kune vanoziva right. Ndikutaya kuedha somebody apa kana ukati okay ndobva ndadrop right. Papinda 1 musikana mukadzi apinda pa I need murume right. Apana murume atapinda apa varume vese vari kwese right. Varume pindai tione varume apa vakadzi varipo. Varume pindai tione. Hi my sister. Hello. You are so beautiful. Right. How pinda varume sendai request uyo munhu hanzi zvinonyadza apana chinonyadza kana uri pa chokwadi uri pa honest handika edha apana chinombonyadzisa. If you are honest tichakuona pano unoda kuzoita relationship yekuseri sei iwe chitsvaga munhu uri serious. Musikana uyo aripo. Varume vari comment section kana uripo unofunga kuti you can meet standards emusikana uyo aripo isa request right. Rega tione marequest akanda kuti akamira sei. Ndari kundiburisira vashumi mukomana isanditsira kuchimajera network pane 6 nduku. I can only see 3 muzvirifamba sei. We have a beautiful lady here watinaye hanzi mukadzi akanaka right. Tira kuona murume wacho achauya. Murume wacho ngauye guys. Vakadzi vaisa marequest mbobvisai marequest enyu timbotsvaga murume anofunga kuti ndinogona kutora chimoko. Anoti ndinogona kutora chimoko. She's very beautiful outside appearance. Musingazozivi inside.
kuti moyo and ha maqualities aupa animona because kuna kama mukadzika kuri moyo andika right varume pindai tione varume huyai tione varume huyai tione kana mukasafona mukasaedja varume handisi kudairai pamafoni. I'm not going to answer you from my phone because why are you hiding? Munenge mune vamwe vakadzi vasikana pasocial media. Saka let it be pachena ipapa. Kana usina mumwe munhu pasocial media haunyari kuuya unless uri player ndipo unonyara kuuya because wakwasha kuona kuti kunoenda kuona kwaSIS MELLY kana anibva ataura kuti anibva ajoinawo kuti munhu wangu. Saka edha tione ehe Anzi nasati ndikwaringana babeko kwangu. Eyo vanogona kutopinda babeko kwangu tingazive kuti babeko kwangu anopinda nhasi. And varume pindai tione. Varume tione mbira ndimbobvisa ava requesta kuti zvinyatsofamba zvakanaka. I think so. Because handichakwanisi kuona mamwe manekekeri. Mumwe marequest ndakungoona marequest avo vari 3. Kavabvika tione. Smanga maisonti natsitsi ndachikumbira kuti mumbobvisa marequest enyu ka imbobvisai marequest enyu kuti tikwanise kuona varume vanoda kuedha because mawanda but phone yangu iri kungondiratidza vanhu 3 ndiko handimatanga kuisa marequest. Saka imbobvisai marequest enyu muzoedha muzosenda kana mainini vadona. Maakutyira varume venyu kabata munhu akandibata bullet ka hanzi like murume wangu aidi zvemanikiri zvemalife kumunoti mumarodhi maunofamba varume venyu havavaoni vasikana vanovaona. Guys, ndikuda vanhurume chete. Right, uya. Let's get to Ed Peter. Right. Peter anenge asina. Peter, I think, is honest. Was after we are life direct. Right, let's get to see Peter. Peter, I'm adding you. Pitoro, I'm adding you, Peter. Peter, I am adding you to one. Daira igoko, Peter, daira. Peter, you never know. Peter, at least we have to take a picture, my brother. Yes. It is how are you, brother? I'm fine, and you? I'm very well, right? Paita chimoko panapa. Inini andichadi kupindira. I want to hear muchita conversation yenyu muchibvunzana zvamuchabvunzana ipapa. Kana ndatoona kuti munenge muri kuwirirana, I'm going to drop you two guys. Ndotora macontact then kusei mutaurirana. Andika chazongoza feedback kuti zviri kufamba sei. Okay. Unongoisa ruoko tivadonedza. Anzvadzi kana mashora mongoisa ruoko mudenga todonedza. Andita ndishori zvekudaro. Mainini pane chamashora here? Handisi kuona bvisai macomments. Ndakuona nemakumbo. Bvisai macomments. Swipei macomments. Bvisai swipei kuright macomments. Swipe kuright anobva. Swipe macomments. Not that bad. Right. Saka mukoma Peter nechimoko maqualities chibvunzanai zvinhu zviri important then totangira ipapo ndakusiyai isina kungoteerera muchita nyaya dzenyu. Apo chimoko ndeipi sisi? Mushe zviri sei? Zviripo. Ndivani zita rako zvako unobve piko? Ndoitwa Wendi. Wakanaka Wendi. Unobva kupi? Kumusha here. Kumusha Kumusha ndobva kwaMurewa. Wow. Pamurewa apo. Pari boy ndobva patanda parusapa. Ya. Munoitwani? Ndonzi Peter. Peter, muripi izvezvi? Ne ndiri John, ndiri kuSouth Africa. Kuside kupi? No, ndiri kuKZN, kunonzi kuPort Shepstone. KZN. Yebo.
tikabva muDurban toramba tichiteera Nyanza. Ndofunga tinomhanya 100 km today tatosvika paShepstone. Alright, inini ndiri kuMpumalanga. Oh, okay, kumabvazuva uko. Yeah, kunonzi kuLeidenburg. Kunonzi chii? Leidenburg, Mpumalanga. Oh, okay, no, right. Tinenge takubvawo kunotopfuura tinenge tiri mudhuze tikangosangana muJoburg mote tatorwa pasi takuenda kumba kuHoridzone. Kudhuze nekuboard. Right. Saka conversion yenyu inenge yaendirira mberi. Saka muri kuti mukoma Peter muri kuti Wendy, are you saying ndipe number yako mukoma Peter? Namba ndiri kutoida kutoyapo ndanga ndatochiona chimoko kuti chakabatana zvemukati tinozoonana taseri kana andifarira. Wendy? Okay, number vape yeah. Right. Saka ndina number dzako inini panapa. Zvatakuita ndakudonedza imise muri tu. Iwewe Wendy number dzangu dziri public unodziziva ndi. Ndoko unouya wondipa number dzako. Mukoma Peter zvakare ndokumbira kuti muyewo futi pa number dzangu dzinoti 064 895 ndobva ndangokuchira sai manamba. Then mubva vapedzerana kuseri. Kana zvazoramba kuti unongodzoka kunoko. Kana pane pamusina kunzwisana, you still come back. Mune mamwe matani dzekupinda mugame futi. Saka ndachida kuvabvunzira pano vane mukadzi here? Mukadzi hapana. Handidi barika. Mukadzi hapana. Aripi? Mubvunzo wacho uyo. Hamunambobvira mamboita mukadzi? Ndakamboita mukadzi, ndotori nevana kutopedza university izvozvizvi. Mukadzi akashayika. Ndotsvaga chekunyoresa, mukadzi akashayika. Mune makore mangani? Mune makore 52. Alright. Saka kubva pamakasiyana nemukadzi makambopinda murelationship iri serious here? Kana kuti mangori single? Ndakamboda kupinda murelationship iri serious kuno kuJoni zvikangorambawo. Unongoziyazo, zvinoti atofunga kudzokera kumusha kune vatakajaira. Pane vanhu vapise wiki. Mukutsa wiki akanaka with or without wig, she's beautiful. What you went? Nanchiteerera zvamamuchitaura. Saka ikoko muri kuita mabhinda uko api? Ndiri muconstruction. Alright. My two cents mean baba mukoma Peter vakazvitorora munhu akuda zvitosekera zvitokanda mubakicheni handitika ndivakuda zvitorora vanhu vari machuwa vanhu havasiri zvekuda kutamba asi ndine mubvunzo 1 unogona wandoda kuti bvunzirewo Wendy hamoti monitendera here Wendy namukoma Peter saka let's say ndatora mukadzi uyu vana venye havazoti here problem vakunetsana nemukadzi because pane maproblems anowanzwa kuti vakadaro hapazvoite because inini handina mwana. Vana vangu havana problem, hawana kana problem kana 1. Ndine vana vairi chete, musikana nemukomana. Vane makore mangani vana venyu? Firstborn. Mukomana firstborn ane 24. Ari kutonyora final yake pauniversity izvozvizvi. Alright. Saka ndikachiroora manje ndinoona kunga mutoro wacho wareruka kutaura kwakushoma.
When did I kubvunza kuti ndine makore mangani? Ndiri kutena 30 next year. Okay, I'm not dead. Akanaka haungaiti mwana mudiki, hauchisiri mwana mudiki. Unongoziva kuti vanhu vekadzi munokurumidza kukura mupfungwa, makore mashoma asi pfungwa dzatokura. Ini ndinoadjustawo mbijana kuti tisangane pakati apo. Yeah. Inini mukoma Hamba kuna SIS-MELLY. mukoma kuita kuti munozokona here zvokumhanya nefilo muchitemana temana nemusina because vanodiwa chikudo young blood guy. Chikudo chimusumudza muchimubereka muchimusa mfana muchimudididi. How far? Handina kuchembera zvokudaro. Muri kutewa zvinobva. Alright. No, pakanaka. Saka ndokumbura kuti mese kuseri mobva mangokurumidza mandikanda mahashi enyu so that ndongozodai. Andika mombo you get to know each other before musati maenda kumberi. Pachine chinoda kubvunza iwe. Zvizhinji ndozobvunza hangu kufoni. Alright. Okay. Ashi ndiani? Number that cheaper. 064 064 064 895 8 yeah 5 Munokwanisa kungodzipina kuitira kuti kana asi ndogona. Alright, regai ndidzipine saka mutore ipapa. Yes, thank you. Regai ndidzipine. Oh yebo. Yeah. Oh. Right, number is right. It's the number over matter number is. Alright. Right. Wish you all the best, guys. Anditika. Alright. Sharp. Right. Quite don't need to Peter sisi wendu ambona. Ati wani hana kusumudza ruoko wani. Hana kusumudza ruoko agutsikana nezvaona at first sight. Saka why should we drop here kuti ede wako? Agusikana. Saka tingaiti izvozvo guys. Right, rekatipinde pananyasha vasiziva tione. Agusikana wendi. Saka tina need kuti tiningirire. Timbodididi. Mature, the guy is very mature, like 52 munari mature antimon. The guy timbo eda umwetuone. Masiziva, I'm aiding you. Go nata pinda ipa ground, pinda ipa nyanga, pinda ipa ground. All right. Kana uchi decline usagare wasenda request yako, please don't send your request if you are going to decline. Do not send me your request, guys, if you are going to decline. And don't send your request if you are going to decline. At least when you say good night, good morning, baby. Right, mirai tione vantu kuedor. Timbona kuedor. Duku edor must send my request. Send my request. I'm trying to edit. Let's open for them by bonnet. That's what my request. You don't have edor scanner. And you are much of a shadow. But I don't go edor. It's running the tongue of edor. Ukatino cake to educate. Do Vandago edor. Right, face, my sister. Budikirai Murima, my sister, Budikirai Murima. Gatikuone. Budikirai Murima, my sister, Budikirai Murima. My sister, Budikirai Murima. Okay. I don't know how to connection failed. Right, Ashley, I'm adding you. Right. Budikira Murima. Light on. Hey. Yes, Ashley.
Hi, SIS MELLY. How are you? Vakomana vane vaziaris pane vana vakanaka asikana. Vane vana vakanaka, right? Guys, iro bebhiro, icho chimoko. Icho chimoko icho regai tsvagiwa ndoita seiko. Vakomana mirani vandiri kubvisira marequest avo guys musandishori neda kuti ndione vese varipo because mawandisa saka ndiri kungoona vatanga kusenda marequest vaya. Anditika. Right. Nasi panapa pakadziya regai chimboona vamwe. Right. Farai, I'm adding you. Farai, I'm adding you. Farai, I'm adding you. Picture. We are a picture on. So then I took my suit. Farai, so then I took my suit. Farai, so then I took my suit. Network ya freeze. Network ya Farai ya freeze. Yeah, so then I took my suit yes kuona. Yes. Wangosi yanga singakuti kuitira justice pa makutira wangu waita uri padhuze nekamera kudai. Wangu wabuda kutonga mheno. Right. Farai uri sei? Get right, Marisei sister. Did right? Hey, meet Ashley. Ashley, meet Farai. Pana rusuda roko ena. Wasumza roko. All right. So Ashley ndombo kudo Farai ndombo kudonedza. Urambe uri mugame atika ndichakudzosa. All right. Anditika. All right. Okay. Right. Imi kupenza chendi muzimira mushe kumese. Kumese muda kurohwa. Right. Farai chamisa pa side achadzoka. Saka kana uri mo comment section wakati ya Farai wamuona ka Farai kana uri mo wakati ya Farai ramba uri mugame because panchadzisa Farai antika ndobva ndadzisova sikana vadi wakati ya Farai anditika right ndikachimbona machinda acho atumira ndeapi. Blessing chiri kuitika manje ine uchitowe apa unotoya neface yako. Andiona face yako. I'm adding you. I'm adding you, Farai. Farai, blessing. Blessing, I'm adding you. Comment section, dim. Usawele keba comment section mningina Ashley. Comment section na kupira mushe. Inapenga comment section. Blessing direct one. Blessing direct one. Okay, Yaramba ya blessing. I don't know what's going on. Send us a card, okay. Weston, I'm adding you. Uripa demand, baby. Uripa demand. The guy to the some zaro kushabupi. The guy to one. Weston, I'm adding you. Weston direct one. Weston direct one. Weston direct one. Zvinofamba seko. Nai guys kana ndakuedha ka daira anditi. Kana ndakuedha daira senda ifuti ko inetwork orochia ndika senda itone. Senda itone va boys zacho zacho ngadzi editone. Edha itone andati senda ima request itone. Because ndikuti akuedha baba 2 ava iri kudoni. Senda itone. Muna nomukobana naye pajekerere musando chaidza ndomu. Because abvume nenyaya yekuti vangani machitas. Senda itone. Senda ma request itone. I hope network yangu isiwe yakunitwa sina basa pana.
Send it to my request, guys. Gumbi. We are some kadzero. Guys, and this could have a cards. All right, let me go to test and do the picture. Let me do the 8. Don't know, you know. As I'm scanning a machinda, I remember a machinda one. I remember a machinda so that I remember boys in Ripan. So boys, Mareme Gwede. Clever, send your request. Send your request. Clever, send your request. Osama, send your request. Send my request and you don't want to. Guys, send my request to test and do one and chance. Send my request to try anybody doing the network. Send my request to the network. Young recording picture. Send my request to it. And the background, yeah, fat background picture say Astana. No problem, I'm not. You would have to get my background, Ivan. Send my request or it's again, but test our two now with the back that work at Zomax. It's drink is not right. Zomax, I'm not a run name. Take a pint. Pindait one and that's I'm edging you. Maramba Kunzi, Murubarem, really big again as the Ganti pint. Pindait one, I'm edging you. Direct one. Direct one. I'm in a very pottery, but what it was about Pinda, but when I will remember for 8, you know, right, Rapin. Right, and that's the angle. Yes, let's see your face, my brother. Wow. How are you, brother? Ndiri bomu riseko mazwana. I want to bow, my brother, right? Munozita toti Dian Ed. And Right, Ed. Meet Ashley meet Mkoma Ed. And Jiga. actually riseko mazwana. Inenge bow, I was really bow. Panege Bashaya Sinza Rogo. Saka right. The conversation taura night one. Riseko kwa na Ashley. Is it Ashley? What's the name? Eshna. Ashna. Yes, Rise. And right, Murise. Ndinotamba. Una makore mangani kona Ashna? I'm turning 26 next month. Saka ndiri muhombe stiri. Ndikuma 5'2" chako. Ndikuma 5'2" chako. Nasi pakadzia machiwa people. Mune makore mangani? 52. Ashley, uri kwenyika ipi zviya? kana kuti moenderera mberi. Ndiri muSouth Africa, but makore anenge awandisa. No, kana makore awandisa. Okay, vasumudza ruoko hanzvadzi. So Ashley, I'm going to remove you. Ndokudzosa. Andika usaenda, ndinozokudzosa. Ndomboda wemakore anoenderana nehanzvadzi andichika. Right. Musandifonere, please. I'm not taking calls. Munhu anofona hasi honest. Please stop calling me all today. We are edging, not calling. Right. Regai ndikwisirei makore. Vakomana vanga vakuya, but vakomana imbomirai timboita zvamukoma. So hanzvadzi ndoda kuisirai 2 up because these are matured people. When you talk of 50, 52, we're talking of matured people who are now settled. I'm going to put 2 Antiga. Then Nsanyari, tikati uku, kana iri mokanda, musunza rogo, kana mafarra mori, kana tika interview wabese, boshe kuti. And it's Come on. All right. I'm trying to aid you, my sister, Madenga, for direct kunze kusamwechoni. Direct kunze kusamwechoni. I like this matured people. Yes, atite zvokutamba. Kwete zvikomana zvinenge zvidati vasikana 20 paFacebook. Direct one, my sister, direct one, mukanonoka ndokubvisa inoisa mumwe, direct one. My sister, I'm aiding you, pamusoro apa.
Nemarikwests abva awanda pamaonekwa marikwesti awanda saka ndiri kuti mukanonoka. Alright, no answer from live. I don't know my network yake still ndakutoisa vamwe. Right, Lucy, I'm adding you. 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 What are the questions? Sometimes let me get you know right. Delphine, I'm adding you. Delphine, I'm adding you. Delphine, I'm adding you. Delphine, I'm adding you. Right. Right. Hello, Delphine. How old are you, Delphine? 39. 39. Right. Let me add Gumbi. Gumbi, I'm adding you. You are beautiful, natural, beautiful, no makeup, nothing. I sister Lucy. Ah no, asi Lucy ndiani kare zita. Definitely. Right, Gumbi budikira tuone budikira musaga Gumbi. Bisa ka bonnet Gumbi. Bonnet masikatera asikana. Bisa bonnet iro. Sakarara. Haiwa imbo mukaonekera fizikana uri pa competition dia. Bisa ningiri bonnet moto sumka ugare kudai bisa bonnet iro. Okay, okay. Mira indivisa. Ichishanga mtaka kurume. Ichishanga mtaka. Hey. Gadzira uchenga nei. Ukanga unoona kuti zvinhu zvinonetsa. Ona babarika kuti bakadai. Zvine zvikurisa. Ndizvine zvikurisa. Right. Hey, my sister, how old are you? I'm 39. 39. Gumbi? 41. 41, right. Meet my 52-year-old brother. Saka, right, the floor is all yours, brother. Taureni nevasikana. Havasikana kwandiri. Kune vamwe vandiri kuona vanenge vachiri murima ava vasati vauya. Hapana. Havasi kuoneka. Vari kuoneka vese. Handisi kuvaona kunoku. Iri foni yenyu. Vapi vacho? Kuti foni yangu yakaparara. Vapi vacho? Gumbi ndiye asiri kuoneka. Aiwa, Gumbi totomuona ngati tadiona ichibvisa bonnet abvisa adzoka. Aripo. Ndingoona one chete. Eish. Handichazivi manje. Mamu. No, not yet. Parangori nemubodzi. Wow. My put was Saka ndiende pari kuti murume andione manje. Screen yavo haina kutombouya paningirikini. Haisi pangu ine. Screen yavo haipo. Ari kuoneka uyo. Saka kana ndisiri kuoneka zvaramba. Ndodona hangu anditi. Screen yavo haina kuuya paningi. Haipo pangu. Ndingoona one chete. Saka ndakuchimudonedza right. Taurai nearipo. Varipo muri seiko. Hello? Varipo apo. Makangoti zii muripo. I think network yenyu. Yeah, ndiripo. Yeah, okay. Network inoita ichitina ndiripo zvangu. Zviri seiko kwamuri ikoko? Aiwa, zviri nani. Muri kunyika ipi?
ndiri kuSouth Africa. South Africa Kupretoria. yombe pacho South Africa. Kupretoria. Musha mukuru wePretoria. Mune vana vangani? Ndine 2. Right. Munawo muSouth Africa. Ano vari kumba vana. Okay. Ini chamuda kuziva pamusoro pangu che? Mune vana vangani? 2. Okay. Muri kupi imi? Ndiko UK. Alright. Saka vana munavo ikoko. Vari kuno. Vanogara namai vavo. Alright, ndozvanoda kutobvunza kuti mune mukadzi here kana girlfriend? Mukadzi hapo. Ndiri ndega. Asi mune umwe muri kufambidzana naye imomo muno? Ndamba ichida kutanga ndapora mbichana. Alright. Saka ndakupinda mundima kuti ndichitanga kusakura iko zvinezvi. Tione kuti zvakamira sei. Ndosaka ndoya pa SIS MELLY apa kuti tione kuti pane zvatingawana here. Alright. Ndozvana ndichida kungobvunza zvangu. Yes. Zvakawanda ipendawo asi. Are you comfortable nemunhu ari kuSA kana kuti muri kuda UK? UK yanga iri nani? Ari padhuze. Kana ndichinge ndashaya UK ndezenge ndakudzoka zvangu ikoko. Saka toita sei? Toisa my sister on standby. Sister mogona kuisa standby kana kuti ndongwa kuisa pa standby. Mapandi yakasa. Vari right. Right. Saka munini wangu woya wondipani ndiri macheza okuseri in case the UK masiro munongodzoka kuSA. Uya ndi macheza okuseri timbotraya kuva edzera UK chiwoni. Anditika sendera yeye. Right. Guys, only UK ladies. Ndimuri kusenda ma request. UK ladies chete. Ndimuri kusenda ma request. Please. No SA. Only UK ladies chete. Antika UK Island. Nyika dzakakomberedzana neUK. Ndimi vatiri kuda chete. Handisi kuzava vaedha kuti ndo. Please. Usazouye panapa usiri weUK. UK Island. Scotland. Mudhuze imomo. Europe right futhi akusikure padhuze. Alright. Anybody are ku Europe? Hello, my sister. Hello. Hello. Hello, Sisimeli Makadeni. Did I tell you? Look at German. No Is it my brother, is it fine? Yeah, Germany right akusikure. Okay. Now you can talk. Ndiko murise. Kawanda. Kamera nyiri yanya kutamba dzora kumashure. Andika kutenga vana. Makundonere. Ichiri padhuze sitiri kudzokera kumashure. Ndachipera. Base. Yeah, zviri nani. Mune vana vangani? Mune vana 2. Ndo pane mumwe ari kuchemera amai wandiri kuzwa. Varikudya saka kutoongorera. No, that's fine. Baba vari sei? Vari kwere kana kuti havapo? Hapana baba. Ndiri ndega ndiyo. Mune makore mangani? Ndine 40. 40. Saka kuri kuti masangana nechidhara chinechi mungade mumwe mwana here kana kuti hamudi mumwe mwana? Zvinenge zvaakuita kudhipenda. Sorry? Zvinenge zvakudhipenda seita kutaura kana kutosvamusa sei. Handiti kutotaura so SIS MELLY achinzwawo.
kuitira kuti kana zvinge zvanetsa tinodzoka tichimhanya kuti sisi Mary honai kuno. Ndizvozvo. Zvinoita mune vana vangani? Ndine 2. Zvinoita. That's fine. Right, so chicha munoda kuziva pamusoro pangu. Hapana zvangu zvandinonyanya kuziva. Saka matoziva zvese kudaro. Kana tiri Sisi Mary ngatiiteka so imbondidzikisai mpisha ndendiri pastandby. Kana uchitobhisikana. It's okay. Ngambodzika. All right. Because uri busy, hausinyatso concentrate, uri kuita kunge usiri serious. Chikuda munhu ari serious. Right. Kana mauya guys maedha pa please be serious ka. Anzadzi is serious. And it uyaiwo muri serious not kuita kunge usi serious. So kana uri busy mbomira. And it kana uri busy mbomira upedzi. And it hello? Manje hatisi kuita zvenhamba manje tiri kuita zvekupinda palive. Kuti ndipe hanzvadzi ava namba yenyu chete tisina kuona kuti ndimani haisi kuuya kuti isu tavaona it won't be fair. All right. Right, uyai nefesi pane vari hanzi ndiri kubasa vari kuGermany zvakare naida kuti mundipirewo bhuti ava namba but panotinetsei manje imimi mauya nefesi yenyu kuti tizopa munhu asina kuyawo nefesi yake panotinetsa handiti hanzvadzi I'm being fake apa. I don't know. I'm just being fair. Pana kuti mugare mangochuza zvinhu zvamunoona. Kana zvisingachiri mukadonesa ruoko ka100 you allowed. Hamusati magutsikana kusvikira magutsikana. Okay. Yes. Hatiri uori toda dai season buda pachena. Sudera uri kungobuda pa dreads chete. Ndiripo. Right. Susan buda pachena. Susan ukutiza. Hello. Dave. Musha muri right. Zvakanaka chaizvo. Kuri sei kwamuri? Hakuna kuri bo. Muri kupi zviya? Ku UK. Ku Kent. Koza ndakapfuura nekomai manje. Kupi kwacho? Ndaenda kuDover. Oh, Dover iri padhuze ndiri muKanterbury. Okay, ndipapa apo padhuze. Ndinowanza kupfuura zvangu naiko. Zvamati mune makore mangari zvino? Tasati tataura ne48. Ndo mabvunziro achewa. It's 48. Vana mune vangani? 2. Okay. Varipi? Vari uzimu. Right. Muri mega zvii? Yaye zvino ndiri ndega vasati vauya vachazoya zvavo. Uyai request kupinda palive hatisi kuita zvemafoni. Chichamuda kuziva pamusoro pangu. Vana venyu vakura sei? 22 and 16. Oh, that's not bad. How good. Yeah. Yes. No, venyu vakura sei? 16 and 14. Saka vanhu manesa ndoruzi rwezvinhu. Okay. Saka ndiri kuWest Midlands. Okay. Akanga achitamba zvachishama kapaya. Also. Oh, I think I passed there ndichienda ku Manchester. Right. Yeah. Because M6 iri papa padhuze nendapa. Yeah. Takangoona masai ndichienda because it was my first time going to Manchester. Right. Yes. No, that's good. Ndinovumirwa SIS MELLY kubvunza zvavanoita. Yes, munhu wenyu. Go ahead.
Okay. Are you safe kutaura zvamunoita? Kuno, I'm a carer. Right. Okay. And Mimi. There is sound engineer, Oh, okay. audio engineer, yes. Okay. Right. Dzokera kumashure ndinyatsoona. Muri padhuze stere. Oh, Namakapita It is sure. chokwadi. Zvamwari chaizvo. Zvamwari chaizvo. okay. No, that's fine. Regedzai nditambe now. Okay. Samunoda number. Namba yangu ndaipinda yabviswa. Iyo. Saka iripo. I can see it. Namba iripo. Saka zvamunoita mese munotora namba dzangu. Matora namba dzangu moya. Ndini ningi indoswa pamanamba. Anditika. Right. Wish you all the best, guys. Anditika. Kana zvaramba munongodzoka but makapitana pafair chako topetika because you guys are now looking for companionship. 48 and 52. This is companionship. Vana venyu vakura, you're now looking for companionship. Chengetana nekungoita life yenyu kusvika kumagumo. Kwamakwenda ndo kwavapadhuze. Kwamakabva ndo kwavakure. Saka I don't know. Zvakwamuriwo. Tisati tabva. Mwah. Okay, bye. Bye. Zvaita. Okay. Zvakuda so sweet, guys. Zvakuda so sweet. So sweet, guys. So sweet. Kubuda so sweet, guys. Zvakuda sweet. Congratulations to these two. Right? And vakapitana age yavo zvakare. Bozvekuti. Andimaona. Right. Right, regai tipinde pachirongwa. Tinos. Rega tikuede tuone. Tigoona kuti vasikana vanopinda vaona tinos that can help. Aiwa faith zvokuti vavaziva zvina basa neasikana. Regai vanhu vatsvage vanhu vavo venyu. I really hope it works too. Mona Lisa, I really hope it works. Neniu. Right. Ndikutsvaga murume wokupinda ndobva ndadzisa gumbi. Andika. Ndisati ndaedza vanhu regai ndibvunze. Pane vari kundifonera panapa. Vari kuti kwai tinoda kupinda. Hello. Yes, zviri sei? Aiwa, inini handigoni kukuvheterai varume manje. Zvikudyara zvokuti plus unopa kupinda uonekwe fesi yako apa. Zvinokasiya CV kwandiri handisi ndikuda mukadzi. Handiona. Ko fesi yako vanozioni. Uba kundiomesera kuti munhu wese anenge akudaro ka. Alright, taura chikurumidza tuni. Kuzwa kufumba basa rekuti ndinyore pasi. Chitaura ukuda munhu akaita sei? Giant mira taura ka usingamhanyi. Giant ari smart. Hausi kuda chiroloni. Six partners. Alright. Ine makore mangani? Okay. Alright, saka pa 6 apa munenge muchasa makondomi. Alright. Makore mangani? It's 39. Alright. Saka ugara mucomment section imomo. Alright, pakanaka.
Sharp. Vanachobanyanyisa guys. Musachireke kuya kama mchakufunu guys. Ngatiuye apa. Ngatiuye apa. Nokana musinga kumchinyatya kamera shai saka inchidi ndokupindirai here. Anyway, ndokupindirai here pakamera right. Pane ari kudiwa panapa right. Murume mugiant ari smart akareba sex partner anditika mukadzi ane 38 years anditi asi vari pasi ma-sex partners kudaro vanenge vachidanana anditika saka kana urimo murume handi hanzi kana uchinge wauya murume ini ndobva ndajoinawo hanzi kana murume uyu aripo kana uchinge wapinda ini ndobva ndajoinawo murume ari giant. If you know kuti you are giant, you are smart, you are tall, sex partner but muchidanana anditika maybe 39 and above anditika wobva wasenda request then musikana uyu anobva auyawo ojoinawo palive mubva maonana anditika right ikandifana kuedha vamwe. Handisi kuita backdoor achanouya kana mungikiri partner yauya right. Budikirai murima my sister. Sudirai kumasoti yasokuonai right. Hello. Yes. Uri kupi kompani? Dream job. Right. Get a blessing. Guys, hatichatori ma-private course. Hatichadi ma-private course. Uyai palife. Phone yangu yakutobhomba kuti wane ma-private course. Uyai kulife. Uyai kulife. Right. Blessing budikira murima tuone. Uri musikade? My brother, what do you cry for life? Vamwe vari kumbogadzira musoro sekuru mina yavambozvigadzirisa unoza kana uchibudikira fa kumbogadzirisa unobudawo uchiduka duka sekuru. Sekuru muri kuteleje? Sekuru muri kuteleje? Budai kana zvinakana basi budai. Budai kana tikumisikana wakanako. But wakanaka zve.
vari kumbogadzirisa voice ravo varege vadhati vapei mukana vazvigadzirisa vapei mukana Musikana akanaka zviso uneno kudai akanaka shemu. Akanaka man kudai. hatingaswereri izvozvo tiri kupai mukana sekuru kana muri kamera shai imbendai munozvigadzirisa mozodzoka kana makuda kubuda pakamera right ndiri kuda vakomana sendai marequest kuti vasikana foni yacho zvairi kuita kama1 ikundibudisira vanhu 3 vanenge vanenge vangorambirira varipo amene vamwe right sendai request vanhu varume sendai request tione varume sendai request tione varume sendai request tione sendai request tione varume sendai request tione sendai request tione varume sendai ma request tione mukomana yellow uyai kukamera hanzvadzi yangu hatisi kutomboita zvepafoni uyai kukamera alright sorry just a quick one ndipabasa saka ndikwanisa kupinda palive aiwa indai mutoilet mungonopinda palive hanzvadzi pindai mutoilet mungoti tingokuona 2 minutes palive chete alright asi mukadzi uyo atari kuda chaedu mudzi kuti ndiripo aiwa ndosaka kakatokumirirai mukangotouya panhingikiri palive chete iye arvato ed mutongoona 2 minutes mubva maenda tochikupai macontacts moindi uyai palive itai fast toisendai request ndoona zita rakanzi kudii mati zita renyu rakanzi kudii kuti ndikumidze kuedai Peter Johnson uyai tione baby sera masure right tichizokudzose mukurumidze kuti madzenaro kuda zvero rejainji uyapesera kupinda nefoni kwene problem baby yapesera kupinda kwene maearpods hatichanzwi right Hi. Hello. Yeah. Hello, Melissa. Hi. Melissa. Mana? Oxê. Hello, Andras. Yes, hello. Right, funny to us. Sorry, baby, right. Masara muri tu. Zita lako ndiani Andras? Inaitwa Daniel. Daniel. Right, my sister Daniel. Charlotte. Right, Daniel. Unaitwa ani? Charlotte, chitaurira nai. Mskani. I'm 30 now. And you? Okay, internet 26. 26. All right. Unonzaniyo? Huh? Unonzaniyo? Awuzonzwika? Ndonzi Charlotte. Charlotte. Uri kuphi? Charlotte. Uri kuphi Charlotte? Ndiri muJoburg. Joburg kuphi kwacho?
Yeah. Which side of Joburg? Edenville. Kobe. All right, in Joburg as well. Joburg. Mujobek. Kwiden. Or Edenville. All right. In Dream Joburg, in Dream Randburg. All right. Kumushande. Yeah. Hello. Kumushande kupi. Kumusha ku Zimbabwe, ndiri kwaMutare ndo kumusha ku Zimbabwe. Mwanele. Yeah, I've got a baby. Okay, engineer A girl one. child. Engineer a boy. Engineer a boy. Under 6 years. How many? Under 6 years. That's really perfect. I'm going 4 years. Okay. SIS MELLY wadwa kusegerera chimbosegerera SIS MELLY. SIS MELLY ndondonedzaye. Andikuparire. Ndikuparira kuti ndakasindira. Charlotte ari kunyara nyara. Charlotte chimboita free. Charlotte ari kunyara uyu. Hanzi chimbondonedza. She is not serious. Ndikudonedza Charlotte. Okay. All right. Again, this all right. Again, ndikuedzere mumwe. All right. Sendai request to vakadzi sendai pane vakomana handisi kuda vakomana kuti vaedi ndida kuedha vasikana sendai request vasikana sendai request vasikana tora wako mukomana ane 30 saka it should be 28 and below mukomana ane 30 yeah mukomana ane 30 saka 28 and below sendai request pane request evarume chete sendai request sendai request sendai tikuwe mchituka varume vari kunetsa hey hakuna varume varume vari pa sendai request 200 itifana atosenda anenge atofarira anenge atokuona panenge atoya akafarira kudhara ngatimuone Fadzai am adding Fadzai funa kamuti yaita safety fail to connect. I don't know galitry mumwe. Get here the Grace. Grace, I'm adding you. Grace, I'm adding you. Grace, I'm adding you. Grace, I'm trying to add you. Okay, I don't know. No connection. I think they are network now. All right, again, we'll try and memo. Nyasha, I'm trying to add you. Memo Nyasha, I'm trying to add you. Yeah, network manje. Yeah, connection. Yeah, utongora bauri posha. Ushika network ya okay. Mwaba pinda. Yanga ya tumboramba. Mota pinda say. Right. Burisa face. Adona kuti. I network. I network. Utara bauri posha mari kushikira kaisa mna noto ya. Because vari kuya vachidonzi vasikana vanoditya vari kuramba aiwa hai network chaipo
All right. Right. We are face, dear. We are face. Bring your face. Face. Baby girl. Wow. What's Zoka? Don't go ahead. What's Zoka? Don't go ahead. I need. Daniel, mbana yo CB. Yeah. What is CB? Andisiona simbi yacho. Ndaibude tinatsoiona. Tinoona beauty. We are up. I think it's network. I'm not even andisiona. Much to say. Like pane musikana tambodonhe dzakanaka kuti achiti imbodonha tikuzokudzosa ati paita age difference namukoma vatanga kuuya mangwani 52 muona ari light information ndiye iye angaita sort of braids mutsvuku so akaita sort of akaisa chinhu padenga angachiziva yes, she's the one. So, once for a bullet, yes, she's beautiful. So, no, the Zoom is a recipe, I don't know. Yeah, it was one eye. But you don't try. That's in bed. But I think I'd stand here. I think I'd not stand here. What's she? I don't know what's it. Zanamba is Zanam. What I tell them. Yes, hello. Hello, yes, hello, what do you say? Yeah, in United States, I stay in Joburg, in South Africa. Right. All right, no, I'm run back, not cliff. Makorenda mbonzwa muchiti mune 30 ndizvo. Correct. Mune 30 is for now. I'm turning 31 December. Hello. Network yangu iri kana kuti ichishupika. Network ndofunga side kuno but muri kunzwisana. Yeah, so how is Soweto? Soweto kuri. Perfect image though. Magafita nasi. Yeah. Age wise. Age wise 26. Ndikutena 26 next month. Well, I'm turning 26. Nice to meet you. Do you tell you what? Hey, so time at SIS MELLY. Hey, all right. Ndakutosera namba yangu apa. Mondibata kunamba neti do icha majira acho. Yeah. It's fine. Namba iyo yadzoka. And you are with this number. Guys, this is a real number, guys. I said I put a dream and no I end up coming on. Number is and he said in a local number, I'm commenting beside comment here, you miss a number because Maton and chat of us for number you pin say. Let me try to pin it again. And the match you both they have a capital 64. Right. Number issue. Number natora nje. Number napina. Saka mundi bata zati then ndo bana kupai number mutora kuse andika. All right. Good luck guys. Good luck. Thank you. Right.
Right. Right. Zvabudaka so sweet so lijanga sweet. Right. Erigaiti one abazouya here vaya right ganibodzosa tuone. Timbosatino. Buti giant uyaiti one buti giant vaya vachitwaidiri haidiri. Hanzi wrong number and Selena maybe. Budikira tino we want to see your face. Network. Tino budikira. Right, I'm trying to add. Sisi andiselina anzi makapina wrong number. Andiselina makapina wrong number. Andiselina anzi makapina wrong number. Right, isai number guys in comment section dipine. Isai number comment section dipine. Isai number. Isai number in comment section dipine. Isai number guys in comment section dipine. Isai number in comment section dipine. Isai number dipine guys. Isai number dipine. Isai number in comment section guys. Isai number. Teresa go vundru kutsvaga kuseri. Isai number guys tipine isai number 20. Isai number guys, isai number and selling number number isiriyo. Isai number guys, isai number tipine number. Isai number guys, isai number. Pana patikuta kugira musaka vana nomo makatorore. Nomo kureva time chifona apa. Then isai guys, isai number guys, isai number dipine number, correct number, kutsvaga number so what? Isai number guys. Isai number. Right, thank you Regan. Thank you. Right, number ya isko. Right, my sister, Moyane Bonnet. Hi, SIS MELLY, what do you say? Dako edemti waskara deni Bonnet mkoma na wani. Tifambe anunga nasi. Nasa anunga beracho eri. Beracho. Budikira tipa Black Friday. Nasi chamari Black Friday. Budikira tuone. David dia. What is that? Diribo, je say. Diribo. Right, varume isai ma request tuone. Vanhurume chisai ma request tuone. Vanhurume chisai ma request tuone. Vanhurume chisai ma request tuone. Chisai ma request tuone vanhurume isai ma request. Hanzi please ndimbomira iyo kuzina imbomira izvozvo. Mbomira izvozvo kuzina chazo kana vaburuka vachazoyawo. Right. Timbona. Ndikuda varume ma request evarume, ndikuda varume ma request evarume. Ndikuda ma request evarume. They are very request zvavari, they are coming as they are mabonnet avo. Kana munhu anomudane bonnet rake. Aniti. Anazobvisa kana sendai ma request anhurume, sendai ma request chione, sendai ma request. Ndopatobata matsotsi papa. Sendai ma request. Guys, bonnet musoro wangu ndakaoila saka ndakarara papilo ndikazorara papilo pacho nebvudzi direct ndisinoza pilo nozara mafuta here. Oil. Face kunyatsokuoneka zvakanaka wani. Kuzobva kune vakadzi vakaipa, kuvakadzi vanenge vachidzi vakaipa kuzobva vapigwa nevachiriwa naye. Nokune vakadzi vakanaka kudai kuSingapore. Pane vachivaonepigwa vakaipa. Padhayari zapana vanhu vakaipa panapa. Vanenge vachivaona kune mamwe mapeju. Right. Varume sendai chione, sendai mari kwese chitone. Hands better two beautiful ladies. Yes, it's a tough competition. It's a tough competition. It's a tough competition. It's a tough competition. It's my request. It's my request. It's my request.
Isai my request varume isai my request tione. Isai my request varume isai my request tione. Isai my request tione. Vanhurume isai my request tione. Isai my request tione. Senior bachelor opinda here. Senior bachi. Chokuedza here. Kana kuti picture iyo haisi yako. Chokuedza here kana kuti profile picture haisi yako. Stephanie. Stephanie murukadzi here murume mukadzi. Let me just give it a try. Murume kwati mukadzi. No. Sis Melly mondiedza ndiri mukadzi mozondiedza after over 40 ndio atiri kuda. Okay. Right. Varume edha ituone varume edha ituone mira ndimboudza mwangu achinesa kuseri kuti kuti ava program chiuyai. Manamba ndichama wane yariwa. Guys, vana kusenda message varume kusenda message atikuita zvokuseri guys. Varume kusenda message atikuita zvokuseri. Anditi makawanda muri kusenda message. Why are you hiding? Why are you hiding? Why are you hiding? We are in camera, guys. Vanhurume paita mazvimoko tu zvakanaka zvisingaiti tu mabhebha akanaka zvekuti mayellow bone futi. Saka sendaitiwani. Hamusi kuda zvimoko. Kwaidendini murume ndatopinda. Aiwa, right vagare because hatisina vanopinda panapa pozobuda zvipande. Vanotoziva kuti pakaipa panyaya yekunzi edge apa. Dei yanga iri phone call mutawo ane mafoni. But edge yakaipa manje. Edge haiwiki zvokumhanya nokuti vasikana varimuwo kamucomment section vake vanenge vakatarisa kudai. Kuone kokwira apa mawani. Kokwira pakadai Sarai, Sis Melly. Kutokwira pandocheko chekuga isai guys varume sai maui marequest tione ndobvisai vakadzi tione. Farai azoendepi mundipa hangu Farai amita zoendepi newe Farai wasiko hanzi Eddie Osama handisi kuvaona manje kuti macomments enyu anenge akavhara. Ngavasende marequest varume vacho ngavasende marequest because handichaoni idzi macomments enyu. Remember kana ukaedha vanhu macomments hauchavaoni. Ngavasende marequest. Saka ndikuti anofunga asendwa but phone yangu yatava network problem. Sei pasina request kana one network problems idzi. Get on. Shumba mira takadai. Ivi vari kuti edmi. Handisi kukuonai. Sendai marequest. Handisi kukuonai. Sendai marequest. Varume handisi kukuonai. Sendai marequest. Itai zvokusenda marequest. Sendai marequest. Sendai marequest. Ifoni yangu asikana mjeta mnyama hivi. Kuchichi kuti kana ifoni yangu. Right.
I am this time. Right. Stephen, I'm adding you. Stephen, I'm trying to add you. I'm doing the funny. Stephen, I'm adding you. And makadini zvenyu. Yes, Stephen, Burisa Fesika. Chikonzero ndechekuti nenhau kuti ndiri kungoda mukadzi wayo anga achitaura zvokuti anoda sex partner chete saka ndingakwanisi kubudisa zvandiri ndokumbira mundiregerewo ipapo. Toda kuona kahujaindi wacho wawataura kuti handi mukadzi chete achanouya kana wabudisa hujaindi. Aiwa madzino ndokumbira kuti nzwisisanewo ipapo. Aiwa ka atingawisani ipapo kuti asiriwo maruzi wakutichinjisa maruzi manje. Mukadzi uyu ngauye kuseri totaurirana toonana zvedu azvikuipa ndokumbira. Chirongwa ichi pajekerere haisi sex yekungoti muda sex chete patinaka kwai tichidanana tichita sex pati ameno zvamuchita ikoko asi muchidanana. Facebook munokuiziva vanhu vacho havana kunyatsoti kwesere ndosora ndakutrenda so Facebook yese. Havana kutrenda wani iwe zokutrenda wega. Munhu mujaindi handiti munhu ari smart andika sex partner but tichidanana munhu wacho akauya indobva ndajoin nawo. Handichazivi kuti ndoita zvokuta sei. Hapana chimbonesa ibudisa kana side refesira ora ibudisa side refesira ndinotiona side chete. Zvingoitika kupa sex just like that hazviti sina kuonekwa fesi yako. Right. Sendai request toni. Musi zvavanoita SIS-MELLY vanhu vakadaiswa handiti papa panenge vachikona kuuya then kuseri kweinbox kuzoenda kuinbox unosvika yakaita kuzara kuti hamena mena. Musabvume munhu ari serious ngangoya pachena pajekerera patimuona. Why kuseri? Why kuseri? Philip, sendai ma request. Hakuna age, sendai ma request. Sendai ma request. Sendai ma request. Mabhadona network. Abhadona. Sendai ma request guys, sendai ma request tuone. Chanogara ipapo zvako muningi timi ready ma request changu. Gara ipapo. Sendai ma request. Sendai ma request. Vanoseka nai tanyatsomuka vanazokuona zvakwewe nai to your core giant koita portable yellowbone winterstock drive varume sendai request tione. Yes. Sisi wako muri sei? Esi dear, zviri sei? Where are you? Ndiri Bo, how is Durban?
Where are you right now? But I send the address. I'll come there soon. Tiana notice yoko vane boyfriend. Vanhu musadaro imi. Has a boyfriend? Nai. Vanhu vari kuprofita kuti ndichawana pano. Ndanyatsogadza. Guys, varume pine mutore vasikana 2 vanofanirwa ndambomhanya kudzoka yamutore vasikana 2. Pamwe varume vari kuona bhora SIS MELLY. Kune bhora? Kune World Cup. Riri kutambwa izvozvo here riri kubatisa totamba mandiri saka naya masikati kuzikuzati kazhinji rotambwa mandiri. Uyu obhuya abvira kare achiti toisa sei request sei musiri kumuisa. Handisi kumuona kainini obho tandembwe request amba kusenda yobuda kuno kwandiri. Handisi kuiona iyi. Obi hauna button here. Ma? Obi hana green button here kana asina ngambopinda abude fundo. Imi ndimuri kumuona hanzi ndiripo uyu ndikira. Midaitoni. Abvira kare Obi. Mina nditire kuita usho atari kupinda. Clever. Bhora kutambwa nawo asi vari kubhora. Hanzi Osama ari kuti Osama wachida ngausika request ndisikumbomuona iyi. Ndatoisa Clever ndi kuedog. Ganigadzirire smile. Gadzirisa ukadzisa nemazama yazo kumira musha. Smile. Osama wacho naimi mutenziwe kuisa request Osama wacho Steven. Steven ngara muchikuisa request andi wadzoka pakati wakwanisa kupinda here Steven iwewe. Tingarambe tingokuedza iwachiwa wakwanisa kupinda pisa kuti chibuda kumajaindi wachakwanisa. No answer from life. Mama afari SIS MELLY. Vanomutambisa nguva we goes to show. Ndinomunamatira camera please. Osama come to the camera please. What is a facing brother? Kana pasina face cha hapana nyanya. Musadaro really. Because you are improving your voice, you are changing your voice. Ada ungoti kwadza nevoice rake panapa uda kuti pinza busy nevoice budisa voice. That's the thing. What to change face adi kubudisa. Andona. Nai smile yesa muifariro muchiti tinyato smileirana tichionana pakati. Hamusi kumuona yo. Chingoudzaye mukadzi wayo ndikuda chitangouya. Fake voice autoshanza rero kai. It's a turn off. Fake voice ro. Yene voice say Steven Adon ngapi? Abena chada utamba nema feelings here. Na ngotamba nema feelings vana tisikuita zvekutamba isu. Akatotamba kutochuna voice. Right, if umkadzero. Umkadzo. Kuda vari mirani bibisa ngini yaso na comments. Mirani bibisa ya. Mirani ndienda bibisa ndamba yanga chinivadza ma comments. Mirani ndione Osama mukutaura. Mirani. Was nandisingaoni ma comments, right? Mirani ndione Osama wacho mukutaura. Osama chidzoga kanai Osama obisa kumirira. Got you. What's the Steve? I have to talk about Mundi check. Who's the gadal? She's ne uyu angachitaya kuedza network ya network connection failed. Gadzoke tione. Gadzoke tione.
adzoka hanzi ed adzoka makomenti ari people uyo Osama Obi hanzi ed makomenti asakufamba muona iyi netoone imwe phone kuenda kune makomenti ko Kennedy asi kuda here ari kungoseka chete mirai tione Kennedy ndiani kana ndingazvaringachizoti vane vanhu vanenge vadzokudzamira ndione ichi ndione Osama wacho chii ndeupi kana chinzi Osama bin Laden ighost haringauyi nefesi tinozi hauna kuuya I try to add you and makomenti kuchapamba guys ndichatondegera because uku makomenti amira nditora rimwe phone uku makomenti amira ukaona sei ndichava edda ndiva edda sei makomenti amira ha chichaitika nogona kubaya pekuita vamwe muda kuti finish apo mokansela anotangidza kuti kufamba ndingangoti finish yatopera like aiwa munohama pakansela pasati paraundi anobva atangidza kufamba makoments kokaninengera akaningira vana vhinzi vhini havafoni nditoona nemwe foni edhai ishimari ari kuti ed handisi kuona makoments manje apa akamira ukandinyenga inobva yavhara ukandinyengera inobva ikavhara akayoroka aiwa haivhari ndo munongoti yobva munobva makansela ndaiti handingatoni anobva atanga kufamba mira its like kunge marestart angomira asi kunoku ari kufamba one kuno kwakamira kusaidi kwangu saka maybe network yenyu nditrai kuti adzoka futi akamira kuno kwakamira guys network manje toita sei apa ko foni yenyu haasi kufamba here kune imwe other gadget yenyu kune iyi ari kufamba but iyi haiedikai haisi reri palife aiwa mune makuverenga vanhu vanenge vati ed uku mochivatarisa apa moedha pafoni yamuri kushandisa live apa havasi kubuda nokuti haisi kufamba yakafriza ishi yamuriyo hapana comment inofamba hapana request yandinoona ndikungona imi muri 3 nemakomenti akasitika nguri asitika pana magipa ati steve boy here najohana wayatine pretty ladies there chete musandidaro wedwe hanzi nini namukoma steve tinoenderana ndabvisa namba ndabvisa namba hapana pindi comment apo pindiko ya adzoka makomenti akufamba manje adzoka adzoka right chinyora itoni adzoka ya ndatoona yakanzi mbodzikisai vakadzi ava mutangidzi yes no adzoka right varume vayachisenda ichiuya itoni komenti aichikuedha itoni komenti aichikuedha itoni Daniel Stephen sadaro iwe alright vari kudziurana right vana mai muri pahasha ndatenda alright vana mai vari pahasha vari kutaura chokwadi varume vari musisi meli paiparai kuna yoko muchato wasisi yoko ndouya refresh guys itai left side on my heart left side uri ngochani kana chero uri ngochani uya chero uri Lisbon uya mwana Lisbon pana chero uri Lisbon uya anza Steven Steven kufamba nepfungwa dzevanhu right sendai marequest tione
Send them a request. Our lady very important and do that 2 hour first. I want for these 2 first. Vanhu mirai ndauya kuzotsvaga murume panapa. Nai. Naimoti ndiye asingadiwo murume musiyana nemunhu. Tare nemunhu woiro yokwandinawo murume. Vana Queens Munzwe havapindi apa. Havapindi because mapictures anenge akaisa mahasa avo. Saka kuzouya live direct amagostika havauyi apa. Iyo kwanzwa waimboposta makarambana here. Limeri tikuda varume uyo ari kuti please Osama obey. Hauna green button. Osama hauna green button. Osama imbobuda udzoke hauedeki hauna green button. Hauna green button. Osama buda udzoke hauna green button. Osama obey hauna green button. Imbobuda ozodzoka. Imbobuda ozodzoka. Answer memeni na vimbadi nachi. All right. Pana time memeni sismela I'm not a ngochan. Mamon. Hana green button. Hana green button. Hauna green button. Imbo papa live ugodzoka. Imbo papa live ugodzoka. All right. Funny yes. Funny lana. SIS MELLY. Wow. Hey, how are you doing, SIS MELLY? Are you okay? Yes. Funny send my request. Funny was option. Send my request. Ndazo nyenga mimi SIS MELLY. Andi ndiniba mfundisere. Surface. But surface. Kodani nyenga kuona madad approve. Let me do this. SIS MELLY chimbomira kushedzera ndayazo kunyenga ega. Kana moyazo nyengwa mute noise. Mira. Osima, kwani kupasa sapa. Pane zvimufananidzo zvakawanda wanda. Pane chimufananidzo chiripo chinenge chevanhu so waona chinenge chine munhu chimufananidzo chemunhu. Baya ipapo. Ndokusenda request akugona kusenda request. Wachikovuka. Nyaya iripo ndeyekuti muri kurambira kunyengwa nemunhu ari muceiling. And I've been told that ari muceiling ndo anoita. Saka bado ndiburutsire face. Indiri muceiling. Bye SIS MELLY. Ndokubasa later. Take good care of yourself. Bye bye. Vuka munzi ndowe mapanisi. Vuka ndowe masana. Lynn Mary, are you Elizabeth? Ndiku agent chiziva. Probably you're Elizabeth. Ndiku agent chiziva to ruta kamskana. No, ina ndizini lesbian SIS MELLY. Uda murume. Uda murume. But you never know. I'm gonna kuyaka wirana na uyara. You never know. I want my lesbian. Right, yeah, we are gonna put the request, right? Funwell, I'm adding you. Funwell, I'm adding you. Fanny, I'm adding you. Right. Funwell, show this, my brother. Funwell, Fanny? Hello? Hello? Bursai face. Network yangu iri kubhaisa, sorry. Bursa face.
But you cannot do it. Munhu chaiye fani. Vahove kurisai Dziva. Dziva vaita. Dziva vaita. Guys, ndiri kuda vanhurume vakati ndo vakasara. Ndiri kuda vanhurume. Ndiri kuda vanhurume. Ndo vandiri kuda. Ndiri kuda vanhurume. Kwaiyo kwa. Matipa munyani une makuwa. Ndandisasanyatsooni makomenti. Nai matipa. Kusika munhu aluke kuti aluke chiya. Anakaramba kudai story right because anenge ane zvipande, anenge atigonera chaizvo. Anenge atigonera zvokuti kazindochinja yava mwaka atichinje ivava vakadzi zvine basa rei. Varume ngavabude musiling umo please. Nai. Toda anganzi mashure here aya nhasi. Tula pechiride kuyapa aisa request kupinda apa agobudisa face igaitiona. Murume. Tula pechiride murume. Wasendei request tula pechiride. Wasendei request. Aiwa togochinjwa sei tisati taona naye vanhu vamwari. Tisati tire utsinye kudaro. Wadzoka chiuza nituya. Yes. Hi. Yes, Fani, uri sei? Mushe, uri sei? Right, une makore mangani Fani? 26. 26. Kuna yoko? Ndiki. Ndiki. Hello. Right. Vanhu vari pana pamahombe kwauri vese. Handiri kutovaona ndivana mhama chaivo. Saka todii ndombovabudisa nditsvage wezera rako. Regai tidonhedu. Yenyu because ndakuona vanhu vacho ava. Alright. Rega timbovabudisa titsvage wezera rako. Ndokudzosai vasikana. I'll bring you back. Right. 26 tukuda muna 26 zvichidzika 25 zvichidzika 25 zvichidzika one 25 zvichidzika uyaitiona 25 zvichidzika uyaitiona old Nabasa. Kana we 26 zvichidzika eda leni mari burisa office yako office yako right, good. Right, and right. Final meet Lynn. Final Lynn, how old are you? 27. Boy. Hello. Hi, Fanu. Huh? I'm still in there. Hands in 27. You are 27. Yo, but 27 boy. But 27 abo boy. Ndinomunhu ndakaenzana naye tinozonyanya kudherana sei. Zvotomboda kuti vanenge voda kuti timbotorova my questions acho toona kuti zvinonyatso kubatana here. Ndinogosi rangu. Hanzi tombotira tionere kuita here. Oh, tombozvitry.
Ndiwo daro kanchikudza kabhebhi kuti anzi tombotraya zvoita iri. No, aiwa ndida hangu munhu andakaenzana naye SIS MELLY. Ndozomudherera, ndinodherera zvisingaita. Ora saka regani mbokudonedza. Mbokaka wezira rake. Yeah. Right. 25 and below. 25 and below. Come here. 25 and below. Okay. 25 and below. We have Fana report. Yes. 25 and below. Hapana ere hapo. Aiwa kaiwera bauri pika munhu anouya. Uripiko uri kupei? Fani. Uripi? Yes, it's blocked. Hapana sir. Uri kupi Fani yo? Uri kumba? No Cape Town. Uri kumba? Ndiri Cape Town. Cape Town. All right. Yes sir. Nai vasikana pindai tuone asikana. Kana vari 25 and below. Dzokai tuone. Maybe hapana ari kundifarira maybe. Maybe hapana atakufarira aiwa vachauya hake. Akufarira. Zvakona kuitika. But manje inonga zvichitedza kuti ufarira munhu anenge ari bo utoti munogona kutanga life yenyu zvakanaka vese. Manje vanhu ndokusaziva kuti asikana zvino asikana manje vanotarisa zvinhu zvisina basa. Antiona. Munhu anenge akaita sewe honest waonawo ka. Munhu ukatomwana munotanga kutobuild life yenyu ka mukatokwira mukatosimuka mukatoenda pamwe kutoti muhandembo ene rifunenhikikire yenyu pana mana testimony ngatikatauramba kuti imijimeri. Uyanoda kuti but Julie, no, you can't be. Come on, guys. Don't look for Muna. I'm saying as I can say, say, Jakafamba said, Abipa. You know, Father, to challenge the name was Takataga Chase, as like Chin, Hanimona. Tichitanga chese anmona tichigara mumukuku tiri tuyo yakanga tisina toilet anmona ndinokwanisa challenge naye kuti mazviona musade munhu wekuti anenge ari zvinhu zvake kugara kuti unoita mangwana unodanana na 2 years and 3 years and ndinenge kuchinyika kunzi uno kuchipa kwa usina chipana ndo mistake amunoita vasikana vechidikiri ipapo mabhuya dama. No, I'm aiding somebody. I'm sorry. I'm aiding somebody. Right. Good say face. Good say. Good say. Hello? Right, unaona kule mangani? Ndiri muhombe ndine 40. Manje wafani mudikiso mozopinda kana kwa something. Alright, kana kuti ndogona kumbobuda then to continue. Ramba uripo ipapo. Right, guys, itai family is real. Real, very real. And anakubanza apo si zvari very. And is it? Yeah. What you see? Yeah. Come in. Hey, pindai tu. Hello? Namba uri kuita? Fine. Oh. All right. Hey. Oh, ndozongonzwa. Network bo. 22 but ari kuti hana green button ndokuti hana kukwira buzana button. Ani 22. But hana kukwira buzana na button. Ndokuti hana green button ndekuti kwanza kune edge. All right.
Zvatogona kumunzwa. Ari competition manje. Ari competition. Arudi. Ari komana kuti nizdewa perefani. Mudzimai. Ari nizimana ndewa. Anisi uzvinzwa. Mwana ari kuti anoizi ndewani. Oh, wangu wablazi wangu. Okay. Wangu wablazi. Andishadi. All right. Right. Yeah. Maiti ningaona ini pana madhamu. Aiwa ndakazanda ndinetsa kudzerera rudzivo kuti ungadzera nezvemari pazviti. Aiwa izvozvo zviti. Plus ini handisi munhu uya wekuti anochira ndotora munhu ari serious maize. Unoba serious unobva kuti kumusha kana? Ndakakurira kumusha anokurira mutown. Kumusha kupi? Chipinge. Blazangwa. Blazangwa. More blaz. Yero vakaziba. Aiwa tiripo tatati mukwada kunyepa kamwana ndewake. Saka tato Niepeni. Right. I finally honest guys. Very honest guys. Ile mwana wangu. Ndawena fanu ndozvelikai. Ndawena fanu. Ndio anzorume manja. Anokuchengeta chekecheka. Kuchengeta zvakanaka kutotanga life yenyu yese. Mutape. Munotanga mese muchibatsirana akauya nepoto moya nepani moya zvichiendeka. Animona mutanga panyuma mese kuti one. Go zvokuti fani. Amoti ndokudza ichidiva nayo. Kuti madhara munenge muchida nemazimota aya yakaya. Hamusi kuziva kuti kwakabva nako chiende vakasvika pavari se network yake yadona. Network yake yadona. Network yake yadona. Majara munoda guys. Anenge atambura aita zvakasiyana siyana aningiri. Ndibona chipeshe zari kuda iri fani. What do you say? Une makore mangani? Ndine 28 ndodawo zvichiti pa 35 dai zvichira musoro. Osama hauna green button. Haugoni kuedeka. Unenge urikushandisa Facebook Lite iwewe. Ina unobvisa Facebook yauna uise Facebook new one. Yaunayo iyo iFacebook Lite. Haiite. Uyu ane 28. Ari kuda 35 ne? Yes, 35. 35 chikwira. Uyu ari kuda 35 chikwira. Uyu ari kuda 35 chikwira. Ane 28. Pa 35 chikwira aripo here? Aripo here ane 35 years chikwira. Paita baby really very beautiful. Aripo here ane 35 years chikwira. Paita baby really 28. Aripo here ane 35. Aripo here guys ari 35 chikwira varume ndikuenda kubhora. Maybe probably we can resume manheru. Varume bhora rapera. Kune bhora here manheru guys. Kune bhora here manheru guys. Guys kune bhora here.
Vimbai nashani 47 but hauna green button. Anguranetsawo mukomana ndoda kupinda nzi vimbai but hauna green button vimbai. Ndokuedza sei ena unobvisa Facebook yaunayo uise Facebook Lite iyo ungoisa yakanzi udownload yakanzi Facebook paPlay Store. Vanhu ava vane maFacebook Lite endai munodhilita maFacebook amuinawo moisa yakanzi Facebook chete isina light kumberi uko. Ndo zviri kunetsa. Muruda kuedgo but hamuna magreen button nguri mabvirira muri kushandisa maFacebook Lite. Makumba jai vanenge vasatombozivi kuti hazvigoni kupinda kana asina vanhu vanenge vasatombozivi kuti inoshanda sei Facebook. Naiwe zvokuzora kwasisa kune basa rei. Chero vakazora chero vakadii handiti skin yake munhu nechikumba chake naimi kwemaitwa sei. Zviri kumbata papi ndianonditengerere mafuta acho. Right, munina ndotozokudzosa pasecond show panapa chitsinzese vanhu vari kumabhora. Handiti stay tuned. Stay tuned. Guys, tozodzoka indu kana rapera because handisi kuti moda kuti ndiite sei. Tapiwa murumero. Pane macomments guys asi ekuzvida tinotaura zvisinei newe like zvokuti munhu ari kuzora ndozvaanoda ari kuzora so what ndo zvaanenge achida so what kune ndicho tinoti inenge isinei nemwa inei newe why though. Uyu murume uyu andiri kutira kuedge apa akaramba ndichadzoka time guys ana zvandingaita at least kwamboitawo 3 couples dzanyengana beta kwaitawo 3 couples dzanyengana zvirinani. Manje hatisi kuda call pasina varume tikuda video call. Why call? Yaramba no answer from the live video guest. Guys, saka tobatana pa second half. Andika tobatana pa second half.